Greetings, good people. My name is DJ Wally, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwiwa nemunhu wese, chitubu chakachena, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nza, chitubu ichi chine content rakachena rakakodzerwa kunge richikonsumwa nemunhu akaitaura kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi handitika. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content like this one. Well guys, mawani pakashata zvamanje manje mawani nsenda pinda muvideo ndanaro zvamanje manje. I just want to appreciate mkoma Blessing Chidaushe. Mkoma Blessing Chidaushe was my Sunday school teacher, so I just said to mention, and he's been here and he's supporting each and every video. Thank you very much mkoma wangu ndukukuona, much appreciated. Shukuru chaisha. And everyone else who's been commenting, subscribing, sharing nokutenda imesa ndite. I also want to appreciate mkoma wangu Douglas. Douglas ndo anitumira clip randinaro randayanaro zvamanje manje. Akati ndionombodhila nenyaya dzemaprofita chimboona kuti haufani. So I'm not promoting anyone. I'm not saying anything bad about any prophet, but this is just an awareness to people out there. Guys, ngwarai munobirwa mari nemaprofita aya, angave ngochena, angave ngotsvuku, angave maprofita emasutu. Please just be careful, because mabira vari kuita mari vanhu vachivaga mawani. So without wasting much of your time, kana une nyaya unayo ndibate namba dzangu ndo dziripo dzeWhatsApp. Kana une deal raunaro raunofunga kuti iwe netokunakisana tite mari, ndibate futi pasame number. Saka reka ndipinde muvideo remukomana uyu. Mukomana uyu akasangana nedambudziko. Asangana nedambudziko, he's been trying to go kumaprofita, kuvanhu vemweya kuti anobatsirwa, but chaingoita aingorohwa mari chete, achingorohwa mari until azoenda kwaApostle Dr. Elbwanya. Ndoko akaita sei kwaakazonotaura nyaya dzake dzese, achirekodwa kavidhio kandichakuratidzai apa. Dangoti mungoteererawo nyaya iyi, handitika tofambidzana panyaya iyi pakaipa. So I'm not dissing any prophet, handina munhu wandanongedzera chigunwe, but zvamanje manje ndinongoti people ngwarai, nyange zvikaoma sei, please don't trust ana Imbavha pakashata. Okay, let's go. Ndaishanda mumaplastic Coca-Cola unasekeroti. Saka ndaiti ndikabatawo mari hapana chandaimbowana chandaitenga nacho kana chandaibudise pavapo. But that time ndandiri mufana. Saka ndakatangawo ndikaendawo kune imwe chechi yandakaenda, ndigoni kutaura mune zita. Ndikabhadhariswa ma100, ndabhadhara 150, ndikazobhadhara $10 ema-oils. Listen mwanangu, ndakaenda kuchechi kune imwe yandakaendawo. Ndapota musataure mazita, titaure mazita panapa. Nditi zvikanzi bhadhara 150 1-on-1 oonane nemunhu waMwari. Vaazobhadhariswa futi $10 after aita session nemunhu waMwari yekutenga anointing oil, but yakaramba kushanda. Vakomana mawana. A man of God who is called by God cannot make you pay. All right. Ndabva papa zvinofamba. Ndichifollow abhadhara mari azvina kudi. Ndichifollow pa Facebook. Ndakazowana vamwe, handigoni kutaura nemazita because vanhu vacho munovaziva vazhinji vacho. Ndakazowana vamwe mutauni futi. Vemutauni kuti vakandishedza mutauni, ndobva vanibhadharisa $1-on-1 $30 zvikadzi kuti zvinhu zvikufambire bho pauda 150. Vanditi pauda 150, ndakanga ndatenga wave November 2022, ndatenga foni yangu Itel P38. Ndobva ndati handisina mari pandakupai mari. Zvikanzi unokwanisa kubhadhara kana negrocery kana kuti nefoni togamuchira. Zvikanzi ndombokupa 30 minutes dzokutsvaga mari mutauni. Ini mutauni hapana chandaiziva because ini ndobva kumusha kuHurungwe kumagunji. Saka ndakangoshawo vanhu advantage yavari kutorera mukomana, simply because ndewokumusha, anobva kumaruzevha kumusha kumagunji. Now people want to know that we are going to debate you.
vakutanga kutora advantage. Yet vanenge vachiclaima kuti ndo vanhu vaMwari, yet vanenge vachiclaima kuti varipo pakubatsira, but zvamanje manje ini nangu I'm not happy kana ka1 chako Karawo pagedhi paipa yosvika 30 minutes zakwana 30 minutes dziya ndobva ndadzokera ndobva vatora foni iya ndakatosara sina foni malaini ari muhomwe ipapo ndobva ndavapa foni vangonipa maoils futi hapana chakachinja ndobva ndatanga kuvaudza kuti hapana chachinja zvikanzi chimbomira 3 months ndobva ndamira 3 months dziya ndobva ndavaudza kuti hapana chachinja zvikanzi uya ne$20 nzoka ne$20 handina kuenda ipapa jera vakati ndiuya handinaenda ndakazovatanga mangwana acho ndobva vatanga kundipopotera paWhatsApp ndobva ndasiyana navo saka ndaingopindawo machechi pamaYouTube nemafacebook ndobva ndaona vamwe profeti ava zvangu ndakutaura nezita vanonzi vekusouth vatanga kundifonera mavideo calls vakanditi hanzi unofanira kuuya kusouth but pane mari yaunofana kutanga wabhadhara tozokutora paairport yeRobert Mugabe airport atozokutora paairport nendege. Saka apa kumba hapana chandaimbotaura ini ndakaberekwa ndiri 1 saka ndakabhadhara mari ndikasvika pa100 ndakabhadhara $100 ndabhadhara $100 anga sina nduza. So now akutsvaga rubatsiro kunze kwenyika kuti awano chinomubatsira awano wanomubatsira ndopakunzi tumira mari yendege. That's why Bible richitaura kuti hanzi vanhu vangu vaparara nekushaya zivo. Dai aiziva kuti tiketi rendege rinongonotengwa kana kunokuka aingochengeta mari yake ozvitengera tiketi oenda kana kuti otasei oregedza kuenda uri kuona. But munhu anenge asina knowledge ende unenge usingatozivewo ende unenge uri desperate uchida kubatsirwa masituations aya ndasangana nawo kakawanda and I've got people vari mumasame situations aya tinotombogara pasi tichikurukura tichionesana but haadi kuti umake a rational decision nekuti ndo paunotorerwa advantage ipapo handiti mari yandikufanira kubhadhara ndaisendera mari paHarare hospital pabhengi paHarare hospital ndisendera paWestern Union vepapapo vakatombonditsura zvakanzi vanhu vakusendera mari every month unovaziva here ndikanyepa ndikati amabrothers angu ndobva vanditi hanzi unofanira kubhadhara imwe mari yekubhadhara kuhotel uchichi mari yekuti uye kunoyakwana but unofanira kubhadhara imwe mari ndobva vataura mari yakawanda maondo ndobva ndasiya ipapapo vataura zvema$50 hanzi plus pocket money yako $50 futi hanzi but haufaniri kuudza vanhu tofanira kuzokutora na4 paairport wati ndokona manje mutactic unowanzoshandiswa nevanhu ava especially n'anga zvadzinoita dzinogona kuudza ndokurombesa wombowati bo ndoda kuromba and then wombovanzi bhadhara mari wabhadhara mari yaye unozoudzwa inonzi mission impossible unoona wanzi ena unotsvaga dzvinyu muswe wedzvinyu wouya nawo kana kuti enda unotsvaga chakati chinhu chisingabatike kana kuti enda unogeza kumakuva ndokwaunосara munyama unoudzwa zvimwe zviri difficult zvokuti unopedza kuti rega ndingosiyana nazvo yet watoita sei watorohwa mari ndo yakaitwa mukomana uyo akanzi bhadhara mari yetiketi abhadhara mari yetiketi akuudzwa kunzi apauda mari yehotera kutaurwa mari yakawanda futi uri kuona dai akabhadhara futi yehotera aimva hanzi pakudai pocket money yako ende zvinhu zvacho zvoramba zvichingowanda unopedzisira wangoita give up muri kuona saka pakashata vakomana vari skillful zvakaipa mawana siya ndobva ndajoina futi pafacebook ndobva ndasangana nevamwe profeti vekugana so ndobva ndavaudza dambudziko rese rikuti ndakasendera so zvikanzi ndokwanisa kubatsira senda $40 ndobva ndasenda $40 ye vaiti hanzi unofanira kusenda $40 chete ndobva ndasenda $40 zvikanzi ndasenda zvikanzi kwasara mari yemaoils hanzi kuti Mwari akutambira unofanira kubvisa mari nemoyo wese ndobva ndashanda ndobva ndabhadhira $150 mamuri muna uyo wanga wa November December uyo watabva last year ndobva ndabhadhira $150 saka manje ndakazoudza umwe mufana wangu so takasiyana vana baba chete ndakazoudza umwe mufana wangu kuti ndozvikuitika so ndobva anditsura zvikanzi siyana nawo unojoiniswa satanism plus vanhu vekumukuru kwandaisendera mari kumbare muna ukeme pane vamwe vangu vakutondiziva nenhau yekusenda mari yo
vaimbonditsurawo ndichitowapisa ndichiti handiwaziva vanhu ndobva ndasenda 150 takwenda December zvikanzi unofanira kusenda imwe 150 futi apa pandipo pandakatanga kusasenda mari ndobva atanga kundipopotera zvaka ndokubloka saka ndanda kuti ndidzosei mari yangu anga achiramba akazondibloka nezuro pandakakuonai paFacebook pandakataura nemi paFacebook ndaishupana naye ndichiti ndidzose mari yangu ndobva andibloka paWhatsApp. Mwanangu iwe uri kumbotsvakei Momsi choitika ndichitanga basa kumaChina ndimuChina wandaiurirana naye muChina uyu aitora zvinhu kuChina achindipa nditengese saka ndichiendesa kuna hama yangu yanitengesera saka iye aiti hanzi pachinhu chandakupa chega chega akanipa zvinhu zvakawandisa stereki ndofanira kuzomupawo mari hafu tiita hafu saka hama dziya dzakabva dzandivhara mari yaya saka ini ndanda kufambawo nditsvagawo rubatsiro okay uchida kudzorera mari bhozi muChina anga kundibatira mari kubasa anga kundibatira mari saka uchashandi hayo apa ndanifanira kunge ndiri kubasa nhasi ndatoshanda nezuro manheru but izvezvi zvakabuda but ndingobhatira mari ndikupa manager wepabasa pedu achidzoka kuti anenge achitora kusvika mwanangu wadzidza kuti ukangoona panzi uchida kunamatirwa wobva wanzi mari isapa chitiza ukaona wasvika pana mufundisi achida kumuona ukanzwa zvanzi tanga watsveta mari apa iwe chibva wadini tiza nelife yako mabhogasi hapana zviri papa mari kwaJesu hakuna mari inobviswa kana tichibvisa mari muchechi tobvisa maofaring echechi nemataithe echechi hatibvisi mari kuna pastor individual chivande achiti ndikunamatira kana kuprofita hazvisi zvaMwari n'anga ndo dzinoitwa izvozvo. Jehovah ngakupenya. I bless you. Right, ndofunga mangozvinzwirawo mega ende mazvionerawo mega zvamanje manjeka pakashata vanhu vari kubirwa mari ende vanhu vari kutorerwa advantage simply because vanenge vari panguva yakaoma vanenge vakaomerwa handitika. So that's the video ranga ndangoya naro panapo ndingokuratidzai. Thank you guys for supporting 0.5 Creative Studios. Thank you very much for 27,000 subscribers. Much appreciated. Ndimi wanhu wacho chaicho munoti kuti zviite sei zvifaye panapa pachitubu handitika. Munotipa power rekuti tirambe tichitsvaga content. Kana une content yaunayo yaunofunga togona kungoshare tese panapa, ndibate namba dzangu ndodziri pascreen. Pane rimwe video randiri kugadzira remukomana wenyuchi boys pakashata saka rega ndisataure zvakawanda tingatisangane mumwe video rinotevera. Thank you for watching. As for me, DJ Holy and the rest of the crew behind the scene, it's bye for now.